Hi guys, how are you? Say hello. Muri boy, guys. How are you? Hey. Hey. Say girls. Nasi ndati kasire kuya nchadzoka hangu ne story yangu later. Munhu uya aifana kufona musi uya weastasei andibata nhasi saka tati right takurumidza kuti sei kuita tokurumidza kuita vhidhiyo yacho then ndozoita hangu yangu late ndinoenda kuita na8:50 ona manje aivendiudza norukwadzo revho volume yavo yange yakanyanyisa nditi unoudza vanhu ava vadzore volume nai vedu So you say guys, handisi kuziva kuti mauyu yacho nhasi kunzwi here vanonga vasi kudzora volume yacho neyakawandisa maona manje volume yakawandisa nhasi ndakasirisa but zvisinei hapana kutamba tongoita zviripo notibata notibatiro mberi kana vanonoko unozoona chimunya yatione panapa right. So let me see kuti ndo anokwanisa kuuya here pauyu izvozvizvi nyaya iyi guys yetu kuti izvizvi haisi yangu ndeyakola nyaya iyi. That's not my story. Story yakola kandaiti aida kufona that day but anazokwanisa kufona ndosaka ndati kasirei then after that ndozoita yangu inini right. Ndamuudza kuti achifona vanotibatira mberi because ndikuitira patime ndizokurumidza kutanga then ndozoti kasirei kupedza because asi pano kuzoramba ndichiudza vanhu kuti dzorai mavolume macho ndamuudza kuti achifona saka ndakamirira kuti afone munhu wacho. I'm just waiting for her to call. Andisipa speaker video so. Hello? Hello. Zviri sei? Taurisa hamusizonzwika. Hello. Ndiwedzere volume kuno. Hello? Okay. Taurai. Okay, ndakunzwika. I think mechinzwa vari kucomment section muri kuvanzwa here because guys ndatoti nyaya iri kudya tupicha haisi yangu inyaya yakola saka kola vane nyaya yavo yavanga vakauya nayo last week
vachida kuti zvone ndiite, saka pandavati usi, then last time pavaizama kufona yairamba, saka nyaya haisi yangu, ndabva ndatotaurapo nyaya haisi yangu, nyaya ndeyakola. Saka kana muri kuvanzwa mataura muri kuvanzwa, saka apa tangoti ngatichitangei because pane nenyaya yetime, taurai henyu. yangu yakamira kuda kukumbira kubatsirwa pano pachema TV. Tine vana vatinoona machanavo namachachisi nevabisi vacho. Tine baba vacho vakashaya lasiyi, ndobva vasara namama. Saka vana ava varipo 3, wane mukomana 2 vasikana. Saka mukomana ndiye mukuru, wotera musikana. Uyu musikana anomutera akaroorwa October. Then kouya last born ari grade 5. Saka mai ava vanga vane zvavanga vachiita, but mukomana wavo mwana mukuru anga achiita zvekufungidzira. Akatombondiaprocha achiti ndibvunzirewo mama kana vachida kuroorwa vataure kuti vada kuroorwa chii, pane kuti tirambe tichiona vanhu vakawanda wanda pamba. Saka ndakavabvunza vakati no, handisi kuda kuroorwa. Saka dheni pane dhei rakazouya mukomana wacho kumba, akauya netsamba yakanyorwa nemwana ari grade 5 wacho. Saka ndikandiverenge tsamba yacho mwana akaadresa kunazozeki tokoti hatiatauri mazita. Saka akabva ati wai uchindiita kudaro mwana wababa vako, reni dzangu dzakuita kunge dzemunhu muhombe. Mama vakuita zvekundibata rafu, vachiita zvekutora mafoto vasina kupfeka vachisendera chimudzi. Ndakambovabvunza vakanditi ndokungwarira zvisiri zvezera rangu. Ini pamwe hupe dzinenge dzapera ndakasvinura, kutanga kuda kundirova. Izvi zvinondishungurudza, ndibatsirowo. Tsamba yakanyorwa negrade 5 sister anovaila munhu wavo. Saka mukomana akauya kuti ndibatsirewo ndechazii. Ari kuda kubatsira sister yake at the same time ari kutya mama vake. Mai vacho munhu uyangoratidza munhu wekuti hadi kutsaunika, munhu yane karitembozvita munhu anoziva zvinji, sekuti munyangweni wacho akaudzwa ndekutoshaya approach yekuti ndosvika sei, ndovati dzii. Saka ndauya pano kuti ndimbotwo kuti vamwe zvapane vanhu vakuru pamwe ndogona kubatsirwawo kutiita soita so, nekuti kwandiriwo vanotori vakuru. Yeah, Timbuona, that was very short and precise. This link up. Sorry, I see you. Saka, kana ndiso zvandabata nyaya inayeso ibata zvakanaka imatuni. Nditenge ndakopa link. Let's copy the link. Alright. Ndaise link chinaka Tracy kana wanzwa nyaya iyo uchikwanisa kupinda pinda. Ini handisa kuresha kunzwa muri kuti pana amai handiti vanhu ndikuda ndofunga kuti tanga kuti pamwe takasirisa ngatimbomirei pamwe tikamboona vamwe futi vachiwedzera vanogona sei tiramba tichiripita because ndaona kunge nyaya yacho idiki then but muda advice ndo zvandaona because takurumidza saka icharamba ichiripitiwa but ndombotorawo mazva ndanzwa inini. Pana amai vaiva nemurume wavo asi mai ava vane murume wavo vaiva nevana 3 ndizvo. Mai handiti vaiva nemurume wavo, murume wavo akazoshaika asi vanga vaine vana 3 then 1 musikana akaroorwa
then pane mwana ari grade 5 then mumwe wacho ndi ari chii uyuyu mumwe wacho echi3 first born then mumwe akaenda kumurume then grade 5 saka uyu mukomana muhombe uyu ndiye anoona mai vachiunzana kuti zvikomba pamba aiona mameseji mufoni mamama vanobatizana mafoni saka then mugrade 5 ndobva azonyorera tsamba brother yake ihombe iyi achiitsanangurira kuti mama vari kutora maphotos vakashama. Alright. Okay. Alright. Saka but apa iye akufunga kuita sei manje? Ari kungoda advice yekuti oita sei chete handiti? Akatotanga kuuya aida kutomuapproacha mai vake ndamudzocha achinichibatira anozooneka mangwana unonangwa musha kutozvibhadhara futi. Regei like vamwe vanombova vechikuru kana varipo vanhasi vajoina vanokwanisa kuekera kana vasinawo maybe kana pasina unenge anyatsonzwa togona kuzoidzokorodza futi pachaita live imwe yechi2 handiti? Ndozvandokumbofunga hangu kuti kana vamwe tikaita live yechi2 then ndokuudzai kuti fonai futi modzokorodza nyaya yachoni so that munyatsokubatsirwa because ndingareva nhema handisi kuti ndingapa advice yekuti chii ndingareva nhema. Saka regai ticheso ndikuanzi ndazama yaramba I can say panyaya iyi hakuna dzimwe hama here dzinokwanisa kugara navo pasi ndo zvambotaura hanzi hakuna dzimwe hama here dzinokwanisa imuri hama yavo yakati mungori wemutorwa wemuraini murume wacho aiyera kutopomwechete namai vangu kuchichera matatezi saka takangodzileruka tatezvechetipe mungangoti muzaya wangu zvekuti chero pakafamba umwe wacho basa hombe ratanditore maoko medu even pakanurwa mwana wacho murume wangu ndiyakasita munyaya yemberiwana akatoperekedza musikana murume kubva kwachachirungura saka timbori that close but mai vacho munhu akaoma asinyore vacho vanonyanya kuurira nekunyanya. Alright. So zvatoita ka ngatichiita so pandiri kuita live yangu yechi2 yandaseta na 850 ka ndichakuudzai kuti fonai again then todi toidzokorodza futi after ndapedza hangu kastori kangu todzokorodza yenyu then vanhu votanga maybe kupinda mubox vachitaura because right now ndikumboona manumbers vangu ndachikwira because nhasi ndakasirisa kutanga waona. So what do you think? It's okay, that's no problem. I think ndoidzokorodza futi ndakuda kuti extra saka mene tichinje time dzangu dzanandaisa kumberi ndodzichinja toisa back kuna 8 o'clock tokurumidzwa kutanga then apa manje nhamba yacho ndopaikwira saka mene tidzokorodze futi pandiri kuita na 8 o'clock I'm sure maybe vamwe vanokwanisa kudzibatawo pa 8 o'clock dzachoni ndandaisa zvinoshamisa kuti kune live izvozvi ndakurumidzisa waona saka mene ndidzoke ndandaisa na 850 saka ndakuidzosa ku 8 o'clock kwandiri sungoita everyday ndodii ndokufonera handiti ka maybe vamwe vanonge vachizoona anofanira kumboonawo kadiki ka 14-15 minutes vombofanira kuona kuti vanozokubatsirai sei but you come back again nenyaya yachoni
tozoitaura inini I would be lying to you ndikada kutanga kutaura advice ndinge nditoreva nhema handikureva nhema. Alright, iri bo, bye bye. Ndokufonerai mugare mauye ngandichinje time. Right, iri bo. Guys, ndinda kuchinochinja time yangu ndoita na 8 o'clock, then ndotanga naita story yangu zvangu, then after that ndovadazofonera wodi vouya zvavo nenyaya yavo. So I think that would be the best kuti zvonitiite like that. See you at 8 o'clock, guys. Bye bye.